wa kufamba sayi ine ndichitanga kuenda eh ndakaenda Netsoka ku Botswana eh ndichati anopinda marwizi hatina kupinda mubode chaimo chaimo tabataenda but taenda Netsoka mabasa ekufudza makwana nembudzi but mabasa tapa tuzene ne nekuti tipinde kumabasa achona mawaya tabatabatiwa namaporisa maprazi chinotubuda situpa zvina mabhepi ndinde vati inito vatata tina isusu ava vati bata vandidzosa musina saka vakakubata ndeve kuBotswana vakakupa vekwenyu kunoko saka vekwenyu vakazoita se vekwedu ndio vanoti a pinda road uende kukukumba Netsoka Netsoka ndoti vaiziva kuti hauna kana mari Havana kukukumbirira kana kuti pane mota kana kuti vakusiye paduze. Vakwenyu vakuziva. Vakati kudi. Ivo vanoti ivo usvika muZimbabwe. Vanoti vasvika kwenyu isu hatina zvokuti. Ndeve kuBotswana. Saka veBotswana vakutakura nemota vakusiya kunoko. Then vekunoko vakutakuri nemota. Vevekunoko vanoti vasvika kwenyu chizoonera. Pato aiva kuplam trika iwewe uri kuslovela. Ini ndiri apa pakrosera. Kwa inzi zvionere because inini zviri kundinetsa ka ndezve kuti ndakuona uchifamba apa. Gumbo rakuvara iri hausi kukwanisa kufamba. You are at Nkai now. Gumbo ivhunguku. Une 60 kilometers yekunosvika kuslovela huko Netsoka. Since I even need to get a naked sheet, naked store and each capture children and those are naked shake. Can I check a wonder? The farm band, those of Amaxel, Knorova for those Aurora. But can I scuff which is the point of Amaxel to Kalanduka? Chitra, my distance. Hey, so that's what you've been doing, good to use Oshika Kunkai. Which you have a Maratin, Sred, about the chief up and Lupan. Lupan. Manje unyawo lolo ke gumbo iro ndikamira rinorwadza kana uchifamba rinovhuma chinoregedzera ndikagara nguva refu chinototi handi ndichitigara ipapo kusvika maybe kwanorwadza kana 3 nokuti amenoti inenge tichigaya chii chinenge chichitogaya mukati saka unokwanisa kuti uchiziva here kuti imari kubva kunkai apa uchienda kucrossroads tikupe mari ukwire one neno kuma $2 3 baba oh ndoita isanda bo ai ndokumbira utsvage mota ukwire mota unoburuka iko tichakupa mari yekufambisa so sorry to hear that mkoma we know everybody is suffering but ai mafambiro andaona uchiita ya nyika yese shuwa denga ingaripindi kana ari mararamiro atokuita Zlobo zami, mwagu nye nchangana lako bagiti izlingo zinengi kuleli lizu. Zawuno utia uranti izu. Bati munu, anoko zutendila nemo yuake kukote, ari kandi batisile bati, kune vama wane kachote, aaa, binya, bimba hava. Bati anu zutuwa nchukwa. Iwe wanga uchi zama kutuaga upenyo. Bati anu kachi zama kutuaga upenyo, kuti awone uti, ah, mune vana mwenye kandika, awona se kuti mune vana mwenye. Asoriko. Kuti indika gara pamba, kuna sekunda mbuya, chimuka makuse chikeza meso. But sekuru na mbuya wakatarisira iwewe ndiwe wane simba ivo masimba apera. Enda hakuna kana welfare munyika. No sorry na ndisi politician zvangu asi ndiri munhu muwo. We all have a heart so you get touched. Ndangoona step yako uchifamba kuti hauchakwanisi kufamba. Inini I thought kuti maybe rukuenda kuchipatara kana kuti padhuze apa. Ndikafunga kuti maybe tokutakura tokukanda ipapo. Muri kuti izvi zviri pagumbo ndezvemuchipatara. Ai eh. Ah, so that one, come, wanyanya kufamba. Izvo ibelifu yedu sevanhu, but kutambura nekufamba. Nekushaiwa bhutsu chaiyo. Nekuti tasa bhutsu idzi. Haisi yekufamba makilomita yawafamba. Riri kutokuvara ipapo. Bhonzo haisi simbika. Inyama. I'm sorry to hear that, mkoma. Wandivhumira kuti nditore video. Ndichazamawo kuti because kune vamwe vanotori nenhamo yakafana newe. Maybe even our government will see the video and try to, you know, have mercy on their people
kuitira kuti vanhu kana vabatwa neve kuBotswana uko vauya kunoku mapurisa kana chikugamuchirai they try and provide you with transport or consider kuti uri kuenda kure zvakadini kana kuti une mari kana kuti hauna mari ndo chete zvatukuda zvakawanda we can't solve the world problems but the little we can do we need to do it sorry mwana wamai.